Hoyo ichi chakaipe kunesu vakakuita zvemujolo. Tadex zviri kudini? Murizwa kuti muri kutopisa mastreets ero? Aiwa muri kutopisa zvamai manje kachimuti makaenda nacho. Yeah, otherwise runnings ari sei? Handiti ngotry kuti zvifamba chitoti happy new year. Aiwa takapinda zvakanakisa and the year is promising as well. And so guys, today I just want to introduce to this you to this guy, right? I know you know him, but here on Saint TV, this is first time. This is my first time hosting him. Yes, but before I go any further, if you are new on this YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, you'll be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook page, Saint TV. On our IG account, Saint TV Official, and on my TikTok account, Uncle Saint. Yes, so today we are here at Eternity, right? This Eternity Studios, where productions, yes, where we just want to talk to the producer. Yes, this guy is well known because of his brand, that is Tadex Music, right? As well as he's an artist. So we just want to talk to him on both angles. Yes, Tadex Music. Zviri kudidi? Better. So Tadex Music, conversation. This is not an interview. So relax. My interviews muchazoita ichinoamwe. Isusu ngatimboita zvatongoita chitaura tiri tega. Handiti? Yes, so chekutanga. Vada kutanga nekutoziva kuti Tadex Music ndiye ari kurohwa pamasongs akawanda here avari kunzwa kuti Tadex Music. Tadex Music. Unoziva kuti uneka ID kako kaona Tadex Music. Ndiwe here Tadex wachona kana kuti? Ewa, Jini Tadex made it. Jini ngoma. It's Tadex made it. Yes. All right. Because masongs akawanda. I think kune vanoteerera radio zedu vanokwanisa kutopupura kutoti masongs aTadex made it ari kurira zvisingaite. Wakatanga rini zvemusic? Because vanhu vanenge vakushaura kuti akabva nekupi? Wakatanga rini zvekuproducer? Nombotaura zvekuproducer. Alright, so zvekuproducer kuzotanga official ndakatanga 2022. Because ndakapedza kunyora O level 2021. Iwo sada kudaro. Tiso COVID vai wakazopedza kuna 2022 January. Serious? So ndimai manje chimbomira. Tutaura kuti iwo uri kupisa Tadex. Tutaura kuti iwo wakapedza kunyora O level mai manje. 2021 ndimai manje. 2021 ndimai manje. Ndipo ndakapedza sakazopedza 2022. I think ndichingopedza ndangoziva one day rekungorasa zvemabhuku chicheche. Iwo sadaro zvokurasa mabhuku. Wazvipa one day rekuita sei? Rongedza mabhuku. Aiwa tikurasa. Kora chade. Wakatobva toti anchade. Not kuramba search but ngotambosita baside since tanyora. Alright. Baside uchimbomira myself. Tomboita zviri pamwe takamira myself. So idea yanga rekuti tinomboita magitari na magdi. Alright. Yanga nditi ndo craft. Alright. Idea yanga tomboita magitari kana myself asina kubuda zviri bo tombodzokera chikoro. Kana buda zviri bo toenderera mberi nechi. Okay. Nechikoro. Alright. Myself achakazobuda zviri bo. But idea kuzoenderera mberi manje.
Alright. Yeah. Wakatopasa O level yako. Aona zvakatobuda bo, ayatobuda bo. Seriously? But Would you mind kuvaudza kuti akauya ari mangani chero ukasatudza masimbo? esa Wakanyora mangani? ndakanyora 8. 8 subjects ubva wangomapasa akadaro. Nana mabasa akadaro. Yeah, so kune vanosaiza ka. Haasi kuti zvechikoro zvakaramba neti. Mukomana wechidiki ari kunoku because this is his passion. Right, let's go back a little bit, right? Let's go back a little bit. Zita rako iwo riri pachitumba. Handiti, unonzani, wakazvarwa mugore ripi, wakakurira kupita ripi? Alright, ndinonzi Clyde Tadiwanashe Moroka. Ndakazvarwa DZ2. Alright. Ndakakura mageto acho. Alright. Mageto akachireva isusu. Alright. So yeah, kubva primary yangu yese and secondary ndangori muDZ imomo. So primary ndandiri panozitora sekwa number 6. Alright. Then secondary ndakamboenda paRentals Mbichana ndazoenda paDZ Barracks to Presidential Guards. Alright. DZ futi koko. DZ extension. So basically ndizvo. Alright. So zvadaro kozvemusic wakazvitanga rini? Kuchikoro here kana kuti wapedza chikoro wazvitanga papi chacho? Zvandakaita manje ndingatoti ndaichiva like zvaitwa naMaki. Alright. naMakD. Nekuti ndaiona kuti zvari kuita ndozvandoda kuzongoitawo. Alright. But unongoziva munhu aitaimbondidetsa umonditi kuya kumboradzikwa Mbichana. Hapana china chitori kuenda kuchikoro. Chichimboradzikwa Mbichana chinzokapasa ngokubva watanga kuya kubasa chipiwa motivation kuverenga mabhuku. Chinzoona studio yese ino inenge yaya. So you mean MacD he was even encouraging you to study your book? Yes, zvakanyanyisa aindincourage kustudy zvakanyanyisa zvelevel rekuti ainditi oyo ndinyemudza studio Mbichana twangopasa chete nokauya uchiswera kuno. Ukama hwenyu hwakamira sei? Ndibamnini. Ndimudhara. Alright. So nengochiva but life yangu ndakuita zvasamudhara. Twana mudhara ndozvandonakira. Alright, but at the same time vachikumotivate. Vachinimotivate mabhuku. Yai. Mabhuku anomakoshesa zvakanyanyisa. Alright. So tingaingoti chinhu chemufamily. Yeah, ndechemumhuri. Handiti. So tiri kuti tabva ipapo ngatiendei, toda kukurumidza because wane mahits akawanda. Handiti. Tiri kuti tabva ipapo kuchikoro wapedza wakunokufuta. Ndatanga kuuya kubasa manje. Wakutoshanda. So andikati ndakutoshanda. Ndiri padhende munhu aingotamba nemakombiyuta ingoisa masoftware music but tichiri magame manje. Ingosati waona the bigger picture of it kuti maybe chinhu ichi ndo chinotoshandiswa naMacD wacho kana naTamuka kugadzira masong enyika chaiyo. Inenge chiri game unongosina zvakakwana, unongosina sound yakanaka, unongoshandisa earphones. But ndaitogadzira ndichitresera mabhiti akaitwa naHouseKit nanakawanda. Tresera ndichitoona zvitobuda. So I think though Maki paakaona kuti pane chipo. So pandakazotanga kuuya manje ndopandakatanga kuzoratidzwa kuti izvi zvinonzwa izvi music inofanira kudai. Ndatanga kudzidziswa kuridza keyboard sei. Alright. Yeah. So wakatozotanga kuridza keyboard. Iwo sadaro uruti zvaunoridza zvese zvawakazotanga 2022. Vanhu vanobata komana. I think 2022 rari gore rekudzidza zvakanyanya. Because I remember ndaiti Maki ari mumarecordings ake. Ndikaisa chair yangu apa ndakagara panapa. Alright. Ndikaisa yangu chair. Ipo panapa. Ndipo pawakadzidzira. Ipo ndikaisa yangu chair. Ndakatarisa ndakadai unoona kuti ndara kuite kuti ndokudzidza kwacho because vanhu kuti anogona kushaya time yekutanga aizoiwana zvake papacho kuexplaina but zvizhinji zvacho unotodzidzira waona usitanga kutry kuti apply kuweka. Alright. Ndaitoti because tungoti normal day kana riri panapa munhu anotanga basa na10 kana na9 but ndainosvika panapa na6. Alright. Kana 6 ndotanga
because mukuru anenge ari busy. Tongoti pana 6 7 8 9 10 4 hours handiti ndongouya ndaiita zvandinoita ndega. Try kubaya try kudzidzira sei kuti havana izosara wauya kubasa zvavo iwe unenge watofamba perfect. Perfect. So toda kuti timboenda mumastreets tichiti congratulations nesong yenyu iri kupisa tachiplaya mai manja. Congratulations. What really inspired this song? Because hamuna kurambwa here mukuru. ingori creativity. Ingori creativity. Asi zvinhu zvekuti ndingaita tine zvakaitika kuti ndinyore kuti mijolo ndakuita iwa mai. Ingori creativity. Alright. Yes. Makangozvinzwa muri munomuwa matongo? You know, in what I do is music ineka kusunda kainoita so. Unoona kuti uri kumba wakarara ndito. Unyazonzwa idea is a beat kana is song. Zviri kana uri kumba ikoko usina laptop. Unoona kutovhinge kanjere chadzo because unyazonzwa panapa parode ndimbovhura makeyboard ndimboridza zvinhu zvandikunzwa mubrain. Alright. So this other day takatogara tine boys. I think ndaida kutopinda mune imwe recording. But taida kutanga tambobuda taenda samwe. Mino zvaingoitika muna chimwe ndazvaita. So pane mufana anonzi Extreme anoridza magitari. Ndainditi mukoma wangu ndidzidzisei kudasi. Ndidzidzisei kugadzira instrumental, kuzamixa kudasi ndadabo. Saka ndomtovhura project. That's why akakreditwa mumaprojects atori producer. Alright. Ndomtovhura project. Kuti ridza kuti zvakati. Aridza gitari rake. Naona kuti chinenge chaidiya chitori boga ichi. Ndagara pamene ngoita 1 or 2 things. Tadai ndotonzwa tune meditations uboya. Alright. So panzwa pasonga pane zvinenge zvimakwaya so zviripo. Samamungona vanhu vakawanda murumu. Ndatotanga kuti munhu akagara kwari koko chingo munhu ngatingoti zvakati handiti. Vanhu akatoita because pane zvima mafira kakaya. Chitoedzisa rakagara koko chitoti mwana. Mpesa ruda sei. Alright. Noziya timu rako rikachoti richitoti meno zvikuitwa neMpeso. Meno zvaruita tatogadzira ndikuona kuti chitobuda kuti ndatomti ndirekodhe mfano recorder tunoti chitobuda chikuita idea. Timu raito kuti song yako ndizverezvo. Aiwa mira ndimboisendera vakuru tindoti vari kuti chii. Ndasendera Magdiv, ndasendera Freeman. Alright. Ndati mukoma wangu ngonzwa ichi idea ndinoda kuti ndikumbire kuti muyazoimba. Ndikati munonzwa idea yangu ndirize. Then vatoti chinhu chakaipa ichi. Serious? Ndikati saka ndokumba muzobatsira dasi. Kupesa kunyora. Hapo. So time hiyo ndio time yatagadzirwa mamwe songs album make. So almost every week I gonna go kuno kana ka2. Alright. Ndakazongodhera akauya. Anenge angakatasira kuti akazondibatsira kuzonyora. Ndangoti I think zvamanyora mukoma wangu. Katibvetaita sei? Tatongozvirekodha. Alright. Then komera vatopinda ndokatanga kuti chinyi chitone chakaipa. Chitone potential. So Calvin Mangena, Trevor, then vandazoenda neproject kuna ndakazonzwisa Zimcelebs. Alright. Ndisa project ngatite mapartners pascene. Ndapo ndokaita plans ekushutisa video. Takazoeda Chewmaster. Yes. Takazoeda Chewmaster ndiyanga ari munhu wekupedzisira kupinda. Alright. Bandiani festivals. Ndiyanga ari munhu wekupedzisira kupinda. Takazoeda Chewmaster. Nekuita video and vanhu vari papo vaingoti ndasara mureleasa song live mangu. Ndoyekutanga ndichiimba ndiri. Ndinongonyora vanhu masong. Ndanyora song ndongo Truth you hausati wakambo, that was your first project. And nana Chewmaster, nana Freeman, nana Trevor, iwe. Ndoyanga first project yangu kuimba ndo release. Because ndikaimba song ndongotsvaga kuti ndinogona kuimba. Ngopiwa kamari kako ndinomba munhu song yake. Kana tongofila kuti I think song inoda voice yaisikana. Then munhu oimba but song inongoramba iri. Alright. Iri yako. Alright. Iwe, ko pauri kuona ichirova 1 million plus views. Mwari. Ani yako haitorovi. Jera yakabuda ndaitoti pamwe inoraro yamu 500 views. Uchitoti nenda ruwisa. But ikazorara
50,000 And Mwari, congratulations on that. 50,000 views is not a joke, a day. especially on YouTube. Uh, Congratulations. So, how do you balance being a producer and an artist? I'm sure we in this 2025 we will be you'll be doing a lot of your own personal productions. Yes. Yeah. So how do you balance, especially that you are producing for a lot of my artists, and at the same time you want to work on your own projects? So pane chinozokurira chimwe, so unotodecide ndeyekuti uri producer anoimba here kana kuti uri muimba anoproducer. Okay. Saka noproducer anoimba manje hautombokoshesa basa revamwe first. Free time ndeyekuzoita ndeyekuzoita zvako izvi. Kana wadecide kuti uri muimbi anoproducer iwewo first, then production yevamwe vanhu later. So inini hangu ndiri producer anoimba. Wonderful. Producer anoimba Unokoshesa vamwe pamberi. Pamberi because zvakaita kuti zvimeke sense. Wonderful. FM haisi kutaura kuti makore mashoma anditi hatichatobvunze zveage stuff, tatocalculata kuti munhu kana akanyora muna 2021 makore mashoma. Fame haisi kuvhiringidza here, especially kuti tichida kutarisa kuti mabhebhe eage enyu ndo vari kuona zvakanyanya online mabasa enyu pamuri kufamba pamudhara boy. Zvinoenderana kuti uri munhu akaita sei. And I don't think fame inogona kunge ichivhiringidza zvaizvo, but iwe kana wagara uri munhu akatsikama, hatingoti fame inombokuvhiringidza. Kana wagara uri no speed, yeah, fame ndova inozoita kunge inokuendesa. Wonderful. So one last question yandinoda kubvunza. Ndakaona Michael Meg achitaura zvaitaura zvinenge zvineka kudhisa kuna kuZigwa TV hani kwaZigwa. What's your response? Inini ndara pakunzi ndimi makadi mune zvisi zvenyu zvamakamotora. Alright, handifungoti aidhisa oro chi, but panyaya yacho togona kuti iri nyaya yekuti munhu anzwa kana kuti sound yakafanana neyawashandisa apa, because kuna anozi maprogressions. Maprogressions anotonemwawo nemanumbers oro ne6415 or 1 chakadero chakadero. So munhu akauya achindiimbira song ine progression yakafanana yamboimbwa namaititi, ndo same progression azoimbwa kana kuti naFerdinand. Hazviri kuti ndakutodza maititi kuti imimi chimbomirai kuimba song yenyu because Ferdinand akamboshandisa progression yayo. Maprogression hakuna munhu anorova munhu necopyright because of progression. Progression unotongofamba nezvairi ndokuti song yacho ibude. Todei taida kucheka kuti pane munhu ashandisa 6415 ashandiswa naWingy D. Vanhu vanga vasingaimbi. Vanhu vaisaimba nechimisa masong akawanda kuti yakafanana neyakati. So handikati pane kuba kune kwaitika kungofanana kweprogression. Zvangofanira tokwanisa kufananidza nekungoti vanhu vari kuimba zimudhanso vese. Vanhu vari kuimba zimudhanso vese. Haungati nekuti uyu ndeakatanga saka vari kuba dhanso. Saka vari kuba dhanso. Zvinhu zvekuti ndo zvakara zviriko. Because maprogression tikada kunyazo maverenga togona maverenga kuti anogona 6415 chakadero hatizomapedza hedu kumaverenga, but anongotambira panzvimbo 1. Because keyboard imwe chete hakuna, hazvichinji. Alright. Alright, izvo zvazvangu zvandakuda kubvunza. Imimi makatarisa maproducer emuZimbabwe. Pane anonzi Makumbe Productions. Ndofunga mambomunzwa. Of course anoita zvazvona ndezvimwewo. Meno ainani ndombosverere. Kote anonzi Simplex. Ndiani wamungati anokunda umwe. Musaproducer muchiteerera maproductions ari kuitwa nevarume 2 Makumbe naSimplex. Well, so musatya zvenyu, musatya, hapana vakubatei. Kunyosaka uye kusanangura. Makumbe anogona, Simplex anogona. Makumbe ane mugonero wake wanoita. Zvemuseveseve izvozvo. Zvake zvaanoita. Musatya kuzvitaura. Simplex ane magonero anoita.
so Simplex ane maartist ekuti anoitirwa namakombi ekuti tikamupa handiti zvinogona kusabuda zviri best than zvaigona kubudiswa namakombi. Alright. Then same way futi makombi ane maartist ekuti tikamupa anogona kuburitsa zvinhu zvekuti Simplex aigona kuti something chiri better. So mumwe nemumwe anenge ane kwaanonyanya kunesa anenge achitogona but zvazosiyana kuti uri kugonera kupi ende uri kugonerani. Alright. Aiwa, ndofunga angopindurawo zvekuti akasangana nawo akomana wacho. But ndiri kuti makumbe takuda kuti aichiende kumusha. Because chichamuendesa kumusha ka tadexiwo ukatanga kurova museve handiti. Iwewe indobiga zvamai manje ndiri kuteerera maproducers angu andiri kumhanya nawo ndi Tadex na Ghost Magician. Anonomuketa Ghost. Vamwe vese dzangoriwo nharo dzoti varambe vari pabasa. Anyway, thank you very much nekutipa mukana wekuti tinge keep it up. Keep it up. Basa renyu riri kudhuma kuri. Aiwa. So guys, alright, kune vangada kuuya kustudio kuzo maartist vari kushuwa kuzopindawo mustudio nevamwe vangada kuinvita se-performing artist handiti vanokubata sei? Okay, so vanoda kurekodha isooneka panumber 39 Baines, corner Baines eLeopold Chakavera kumavenues. Vanogona kutibata pafone number dzinoti 0719 205 175 pawhatsapp. Vanoda kubhuka still unongobata namba idzodzo then tozokudirecta yekuti mobatanana nani kuti zvifambe. Handiti? Yes. Aiwa, thank you so much. Thank you very much nekutipa mukana. Violence dzangu dzisiye handiti. Dzisiye mukada kudzipindura munokuwara. From Uncle Saint, the only Zim uncle chisekuru nechihanzvadzi muchana mai venyu. Kuna chiti it's much love and good. Right, Massive Sevens ndauya negood news. Good news kwamuri from Shazin Technologies. So Shazin Technologies zvatakuita ndezvekuti tiri kupa zvikwereti kune Massive Sevens ese at zero deposit. Handiti chaunokwanisa kuita ndechekuti kana uchida ingava foni, ingava laptop, ingava iPad, ichingava chii chine zvekuita nezvetechnology, unongotibata panhamba dziri pascreen, isusu tobva takupa gadget rauri kuda. Izvi tinozviita at zero deposit. Also kana uri kuda furniture from Bruno Furnitures, tabatana zvakare neveBruno Furnitures, unokwanisa kungonotora chikwereti at zero deposit wotanga kuzobhadhara mari yako zvishoma nezvishoma. Asi zvaunongoita iwewe unofanira kungotanga watibata panhamba dziri pascreen. Gore richipera kudai kana wanga usina kutenga masofa, kana wanga usina kutenga zvaungada kutenga, tibate isusu tobva taita kuti zvinhu izvo zvivepo, and then upenyu hwako toendera mberi. Idhiri rakanaka randangoti ndoyozokuzivisa from Shazin Technologies.